Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano inyaya iyo yakaitika pandainge ndichiri kuZim ndisati ndauya kuno kuSouth Africa. Pandainge ndiri kuZimbabwe ndichangopedza kunyora O level yangu, amai vakabva vachizokumbira vamwe elder vekuchechi kuti vange vachizondipawo basa. Elder ava vainge vaine motikari dzavo dzakawanda idzo dzavainge vakaisa pamushikashika. Saka ndakazotanga kufamba nemotikari. Ndaizivikanwa nemunhu wose kuti motikari ndaigona kudhiraivha kunyange hangu ndainge ndisina license. Vakabva vachizonditi ndaifanira kuti ndige ndichizongofamba ndakangwarira apo pandinenge ndofamba ndichidhiraivha. Saka mukoma ndakarova basa kuzosvika ndakwanisa kuzotorawo license rangu. Ndakati ndava nelicense, mwana waelder akatanga kurwara. Ainge ava padhuze nekuda kuchata, apa ainge akura asati awana murume uyo ainge achida kumuroora. Saka ipapo mazuva emuchato aswedera padhuze ndopa akabva achizotanga kurwara. Vakandiudza kuti vainge vachida kuti vange vachienda kwaMutare. Vakanditi ndikuudza kuti ndikuda kuenda kwaMutare nekuda kwekuti ndinoda kuti unge uchizondiperekedza. Takabva tachizoenda tose, takati ini, amai nababa elder zvekare nemwana wavo musikana achirwara kudaro mukoma. Takati tiri munzira kudaro tichienda kwaMutare, aita sekunge achafa nekurwara kwaainge achiita. Mumwoyo mangu ndaingozvibvunza kuti asi vanhu ava kovadii vangoti mwana uyu aendeswa kuchipatara because ari kurwara, kana akafa apa vainge vandiudza kuti tainge tichienda kumba kwevamwe pasta kuti ange achizokwanisa kunamatirwa kudhiraivha from Harare kuenda kwaMutare kungonoti mwana ange achinamatirwa nevamwe vamufundisi. Takati tasvika pamba pavamufundisi vaya huri husiku, mangwana acho makuseni ndokubva pachizosvika ng'anga yacho. Payakasvika ndakatoshamisika ndikati kasi ndiri kurota. Vakuru vemuchechi kudaidza ng'anga yakauya ndokubva vachizopinda mumatare. Vapinda mumatare mukoma vachitaura kudaro zvose zvavainge vachitaura ndainge ndichitozvinzwa kuti elder ivo pavakatanga kuita mari vachizotenga motikari dzakawanda kudaro vainge vakapika vakati mwana wangu musikana ndiye achazova mukadzi wemukwasha wangu. Saka paitaurwa nyaya mukwasha handina zvandainge ndichinzwisisa, asi ndakazotanga kubatanidza nyaya ndikati mukwasha uyu ari kutaurwa nezvake chikwambo chavo icho chavainge vakatora kubva kune ng'anga iyo yakazovapa mishonga yekuti vange vachizokwanisa kuita mari. Zvino nekuda kudya mwana wavo akazoti ava kuda kuroorwa, vainge vachifanira kuti vange vachiita mhiko dzekuti ange achirambana nemurume sezvavainge vagara vachiita. Asi mukomana uyo waainge ofambidzana naye panguva iyoyo vabereki vake vainge vaine mari. Saka vakaona kuti kana mwana wavo akazoroorwa nemukomana iyeye vaikwanisa kuzowana mikana yekuita mabhizineses mamwe akasiyana siyana. Saka havana kuda kuzozivisa mukwambo wavo kuti wangu mwana ndafunga kuti ndige ndichizomuroodza. Chikwambo pachakazozviziva kuti mari yatodyiwa, mari yemarooro, mwana ava kutoda kutochata uye ainge atosangana nemurume wacho pabonde, nekuti iyewo kusaidi kwake akaona kuti kana akagara atorara nemukomana iyeye zvimukuda aisazomudadira, nekuti kumashure kwose uko ainge achidadirwa nevakomana avo vanenge vamupfimba, vamwe vatomuendera kumasofa. Saka vakarara vose akabviswa kumandara. Saka ipapo akazotanga kurwara, ainge orwara. Then ndakanzwa vachinzi vaifanira kuti vange vachizodeura ropa. Vakatanga kutaurirana vachizevezera
patakazodzoka kuHarare ndakabva ndachizoudza amai vangu zvose izvo zvainge zvakaitika. Amai vakati ngatinamatei nezvazvo. Patakatanga kunamata mukoma, amai vakatanga kuchema. Ndikavabvunza kuti chii nhai mama? Vachichema kudaro, amai vanoti vakaona vari muvision vakamira pakati perodhi, saka ndainge ndichidhiraivha motikari ndichibva kuopposite direction. Ivo vakabva vachizoshanduka vakabva vachizoita imwe motikari, tikabva tachizonoita head on nemotikari. Motikari iyo yavakashanduka kuita iyo yakabva vhiri rekumberi kuright side tava kuda kunopesana, then mutyairi wemotikari akabva achizoluza control. Motikari ikatongouya yakanangana neni, yakanonanga padho radhiraivha. Motikari yandainge ndichidhiraivha ikanorohwa nesimba ikabva yatokudubuka, ndikanotsikirirwa nevanhu kwava kutofa vainge vari mumotikari yandainge ndichidhiraivha. Vision iyoyo yakaonekwa naamai inoratidza kuti yakavavhundutsa ikavatyisa zvisingaiti, because vainge vachichema vachibvunda vachiti ndaona rodhi yakatsvuka ropa. Apa vainge vaona ndichidhiraivha imwe Wish iyo yainge iri yewhite yainge ichifamba neumwe mukomana wandainge ndisingawirirane naye, because ipapo painge paine kakunetsana sezvo tainge tiri madhiraivha tainge takawanda, saka ndainge ndichishanda navo vainge vasingafari nazvo kuti ndainge ndichiita sekunge ndinofarirwa navaelder, because ndaiva ndiri munhu anoteerera. Mukomanashi amai vangu pavakaona vision iyoyo vakabva vati mwanangu, handichadi kuti unge uchiramba uchidhiraivha motikari dzava name hidden, zvimwe kuda vari kutoda kutokuchekeresa nezvose izvo zvauri kuti wakanonzwa pamakaenda kwaMutare. Handichadi kuti urambe uchivashandira. Saka amai vangu vakabva vachizondipa mari, vakabva vanditi ndinge ndichizouya kuno kuSouth Africa. Ndakauya kuno ndikatanga kugara ndichishanda nefriend yangu, because amai vainge vasingadi kuti pakusiya kwandainge ndichazoita basa then elder vozondinzwa ndichinzi ndava kushandira umwe munhu. Saka ndauya kuno ndakagara kuda kwe1.5 months, ndopandakabva ndachizonzwa kuti motikari yava elder Wish white yainge yadonha mukomanashi, yakaita accident kukwekwe uko, driver akatsikirirwa nemapassenger uye zvikari akafira paspot. Mukomana uyo ainge akandivenga nekuda kwekuti ndainge ndichifarirwa navaelder ndiye akatsikirirwa newish iyoyo akafira paspot mukoma. Zvinhu zvandakatonzwa vachitoudzwa mudare mavo kuti kana uchida kuti mwana wako ange achizochata unofanira kutoti unge uchitodeura ropa mukoma, ende mwana wavo akachata ropa rikatodeuka. Vanhu vane mabusinesses awa ekuti vanenge vaine makombi dzimotikari vanotyisa. Ndakazvionera ndega, ende kubva zuva iroro ndopandakadzidza kuti kunamata kwakakosha, kunyange ukaenda kuchechi, but hasi munhu wose anenge ari muchechi anenge akamira pamberi paMwari akamira pachokwadi. Vazhinji vamwe vanenge vatori vakuru vechechi, vamwe vanenge vachitoshandisa mishonga ipo paya, shuwa kudhiraivha kubva kuHarare kuenda kwaMutare kuti tinge tichingonoona n'anga. Zvakandishamisa mukoma, zvakandikatyamadza, ende kunyange patakanamata nezvazvo amai vanoti vakatopiwa revelation yekuti vainge vasingazofaniri kuti vange vachizoudza vanhu about revelation iyo yavainge vakaratidzwa. Ndinovatya elder ivavo. Pose pandinenge ndiri kumusha vanotozviziva, vanotofona vobva vatoti John, not his real name, toda kuti unge uchiuya kumba kwangu. Asi mukoma I make sure kuti I avoid, ende ndo zvakazotokonzeresa kuti ndinge ndichizotsvaka stand out of Harare, kutovatya chaiko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi vaifamba nemotikari dzavaishandisa vari pamushikashika, motikari dzava elder, one yakazodonha
zvakangooma hazvo vedu we. Please uyai nenyaya idzodzo so that tinge tichiziva kuti mukufamba umu unokwanisa kutokwira motikari iyo inenge yakatoitirwa mhiko dzekuti iri kufanira kuti inge ichinoita accident. Shuwa kukoshesa kuchata kwainge kuchazoita mwana wako over upenyu hweumwe munhu. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukomanashi? Nyaya yangu ndeyekuti muna 2022 ndakavharwa mari nevamwe sekuru Gudo. Ndaida kuromba, vaiva mugrupu rekuromba. Ndava kuzimu ndikati sekuru ndava kuenda kwaNdunge. Vakati huya titaurirane. Patakazoonana vakabva vati kwandiri, muzukuru, inini handisi n'anga, ndingori neshavire uvhimi, asi ndine n'anga inorombesa iri kuchitungwiza. Ndakaenda kuchitungwiza, ndasvikako ndikapiwa dish raiva replastic light red, ndikanzi idya nyama. Maiva nesikarudzi yemurume ainge akachecheudzwa zvikari nechikanda chekumagadziko panobuda netsvina, ndikanzi ndidye kusimbisa hana. Ndakaramba ndikati sekuru Gudo, garai henyu nemari yenyu. Vedare ndo message iyo yekutanga yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ndakazotaura zvekare navo mukoma vedu ava. Strange things they do happen in this world. Vakandiudza zvose zvakaitika kuzosvika vachizosangana nasekuru Gudo. Hanzi mukomanashi, chakazoita kuti ndige ndichizobatwa nemweya wekuda kuromba yainge iri nhamo. Pandakauya muSouth mugore ra2021 ndakashanda ndikadzokera kumusha. Ndadzokera kumusha mukoma kwainge kuine manyaradzo evamwe vatete vangu. Ipapo ndainge ndichitozvishandira zvakatonaka pane imwe loji, kunyange ndainge ndisingapiwe hangu mari yakawanda, but at least ndaitoona kushanda kwainge kuchiita mari yacho. Saka ndakati ndaenda kumanyaradzo, pane chivanhu icho chatakanzi taifanira kuti tose tinge tichiita. Then ndadzoka kuno ndakabva ndachizomiswa basa nemurungu. Akandimisa akanditi sezvo kwainge kusina macustomers ainge achida kuti ndige ndichimira at least kwe1 week. Then after 1 week ndobva ndachizodzoka kubasa. Saka after 1 week vamwe vandaige ndichishanda navo, mamwe maSouth African, vakatondifonera vakandiudza kuti vainge vatodzoswa pabasa, but ini ndiri ndega ndini ndisina kukwanisa kudzoswa pabasa. Ndakabva ndachizoti ndofamba ndikaudzwa neumwe muprofita kuti pamanyaradzo patainge takaungana ipapo semhuri pane akatondigadzira. Hanzi pane akanokora ivhu paguva ravatete. Hanzi ivhu iroro rakazosanganiswa neivhu rakanokorwa apo pandainge ndakatsika, then rikasanganiswa rikabva rachizosungwa kuratidza kuti kwainge kuri kusungwa kwechiraramo changu. Ndokusaka pandakazodzoka kuSouth ndikabva ndachizodzingwa basa nemurungu, ende akandidzinga zvainge zviri very smart. Kubva ipapo mukoma handina kuzombokwanisa kuzowana basa rine mari, uye zvekare ndainge ndava munhu ainge ava kungorarama nje, ndisingachakwanisi kana kuronga kana kumusha kwacho. Ndainge ndava kusakwanisa kudzokera kumusha nekuda kwekushayika kwemari. Saka ndakabva ndachizoti pano kana kuri kunzi ndine akandigadzira ende nzira dzechiKristu dzisingakwanisi kupfuudza dambudziko iri, ndingaita sei? Zvandingatoita ndezvekuti pano ndava kutotsvaka munhu anondirombesa. Ndakabva ndachizopinda mune magrupu akasiyana siyana. Sekuru Gudo ava ndakasangana navo mune rimwe grupu rinonzi kuromba pasina ropa. Ndapindamo mugrupu imomo ndikatanga kutaura navo. Vakandiudza kuti vaikwanisa kundirombesa pafoni ndiri kuno kuSouth, ivo variko kuZimbabwe. Chainge chichidiwa imari, zvekare nezvinhu zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotenga muno muSouth Africa. Vakandiudza mari yavainge vachiti vainge vachida. Vakanditi mari inodiwa it was at least $400. Ndakashingirira mukoma, ndawana kamari ikako sezvavainge vakandiudza kuti vachandipa kamushonga kekuti ndinge ndichikwanisa kumboita laki rekubata mari. Ndokubva ndachizokwanisa kubata mari ndikavatumidzira mari. Ndavatumidzira mari, vakandiudza kuti vainge vachida kunditumidzira katsvimbo ako kandainge
ndinenge ndichazoshandisa patainge tichazopinda mumatare ekuti ndige ndichizoromba katsvimbo uye zvekare nekahari nemamwe machira awo andaifanira kuti ndige ndichizofuka pose pandinenge ndichitaura ndichidaidza mari kuti inge ichiuya kwandiri. Zvinhu izvi zvakauya ndikanozvigamuchira pabhazi mukoma, ndokubva ndachizotanga kuzvishandisa zvinhu izvozvo tikatopinda mumatare tichiita video call. Taiwanzokuita video call usiku kumapast 10, asi chakandishamisa mukoma ndechekuti pane zvose izvo zvavaiti zvichaitika vaikwanisa kuti vakati mangwana uchamuka uine mari yakati, but mangwana acho aisvika mukoma zuva kutonyura ndisina kana mari yandinenge ndambowana. Takaramba tongopinda mumatare kusvika ndaona kuti chatainge tichiita hapana, ndikabva ndati sekurugudo zviri kuramba kaizvi chindipai hangu mari. Vakabva vachizondiudza kuti vainge vachazonditsvakira mari mushure mekunge vawana mamwe macustomers, but mari yainge yononoka kuuya. Vainge vakanditi ine guarantee yekuti inodzoka kana ndikatadza kuromba pakuzonotaurirana. Ndo pandakabva ndachizoenda kuZimbabwe, vakatya kuti ndinoenda kwaNdunge, vakazondibudira pachena kuti ivo havasi n'anga, vanotongoshandisa shavi ravo reuvhimi uye vane n'anga iyo yavanoziva inokwanisa kundirombesa. Ndakaenda kuchitungwiza mukoma. Pandakasvikako zvandakanosangana nazvo ndega ndakati apa kunyange ndichinzi ndinoda kuromba, but handingamborombi sikarudzi yemunhurume uye zvekare nechikanda chekusimu namba 2. Ndikati kwete, handingazvikwanisi. Saka n'anga yacho yakati sezvo watadza kutozadzikisa idzi mhiko dzekutanga, zvino dzimwe mhiko ungazodzigona sei? Ndikati hazviiti here kuti tinge tichishandisa kana mari or something else? Vakanditi kwete, mudare mavo kana uchitoita mhiko dzeurombwa ndo zvaunototanga nazvo izvozvo, kutodya sikarudzi yemunhu rume inenge iri mbishi uye zvekare nechocho chekusimu namba 2. Ndakabva ndachizoona kuti ndainge ndaremerwa nemasports ndikasiyana nazvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndo zvakaitika izvi. Kana kuri kunzi unenge wakambozama kurombawo paFacebook, please feel free to come to my inbox and share with me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hai mukoma, ndanzwa nyaya yemukadzi ati murume wake akadanana nemukadzi ane nhengo yechirume. Ndiri kushandawo muJoburg, saka pane murume wekuNigeria ari kuti anoda kundiwanisa permanent res muSouth Africa, but hanzi ndinotanga ndakuita kumanyowa first toita muchato. Sure permit ndinoida, asi yekuitwa kumanyowa iyi yakandityisa. Ndakamuti why punish me? Akati ndozvandiri, ndakangoroora mukadzi wemuSouth Africa for mapepa vakazoita divorce. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Mubvunzo unoti is it still worth it kuti munhu unge uchiita mapepa emuSouth Africa nesituation irimo yekuti kunyange vanhu vanoverenga news chaivo vava kutotargetwa nevanhu vedhudhula, even mabig musicians they are being targeted by dhudhula. Vanhu vatori nemapepa vakazvarirwa muno vanenge vari mahalf South African. Sezvamuri kungonzwa kuti vamwe vanoverenga news nemamusicians vari kuti hatichatovada muno muSouth Africa. Is it still worth it kuti munhu unge uchiita go through that, kuti unorarwa neumwe murume so that unge uchizowaniswa mapepa ekugara muSouth Africa? Ngativabatsirei mukoma vedu ava mucomment section. Asi zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Hanzi ndiri kuzvibvunza kuti kana ndikasashandisa mukana uyu ndichazowana here umwe mukana wakaita uwoyu mukana wandiri kuda kupiwa nemuNigerian. Hanzi mukoma I am stuck. Saka ngativapeiwo advice mukoma vedu mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please make sure to check Zim Confessions backup
kune episodi iriko iyo yandakaposta zvekare neimwe yandakaposta nezuro usiku. So you can also listen to those confessions. If you have ever been involved in an accident, please, the lines are open. Toda kuti tinge tichimbonzwa nyaya idzodzo chii chakaitika. So you can come to my inbox and then you can share with me your side of the story, especially vaifamba nemabhazi, vaifamba nemakombi. Pane zvaiitwa nevarungu venyu here munge muchitizivisawo kuti ndezvipi zvamaiita kuti munge muchizokwanisa kuwana macustomers akawanda kudarika vamwe.